Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Nhasi tabuda takananga mumusha weWaterfalls Retreat. Sekuziva kwamunoita kuti kazhinji patinofamba panenge paine nhamo nemadzudzu. Muzuva ranhasi tina mama vatanosangana navo vane dambudziko ravari kutsanangura vachiti ndine murume anonditeera. Iri dambudziko rakatanga kubva ndiri grade 3. Saka tatiregai tifambe tinonzwa kuti dambudziko iri rakatanga sei uye murume uyu ndiani uye ari kukanganisa upenyu hwavo sei. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere ndichiti regai titaure namama tinzwe kuti dambudziko rakamira sei. Mama makasimbe Chipe makadiwo. Aiwa tiri nani kuri sei kuri? Kuno kuri nani zvako. Aiwa tinotenda. Kazhinji tinoziva kuti ukaona munhu atitsvaka panenge paita nhamo nemadzudzu. Kuuya kwataita tino chivimbo chekuti mune dambudziko. Dambudziko renyu rakamira sei mama? Dambudziko rangu rakatanga ndiri grade 3. Ndakarara pakauya murume akasikuti ndakakupiwa kuti uri mukadzi wangu. Ndikati ndobva ndatanga kutotisa ndichimhanya. Mama akati kochii? Ndikati murume hamusi kumuona here. Mama akati handisi kumuona. Saka kubva ipapo murume ndopaakatanga kuuya everyday achirara neni. Saka tikambonzwa kwaibatsirwa tikaenda kwaMutare. Taenda kwaMutare tanzwa munhu anobatsira. Saka munhu aindobva ati waenda kunobatsirwa. Saka ndakukuuraya. Ndaingoti ndikaenda pane munhu anenge anokwanisa kundibatsira obva ati ndokuuraya. Saka ndakabva ndati naenda kuchikoro. Because ndakusekondari ndanda kuboarding. Ndobva ndakutanga kudzokera rimi mukati. Then form 3 tatanzwa kune muprofiti anoita sei anobatsira. Then zvikanzi wakuenda futi kunobatsirwa uchiwana zvandichakuita. Adaro ndobva ngoti iri Christmas ndapinda mumbano ndakotora mapirisi ndaita overdose. Ndikatombogara pakoma 5 days. Ndobva ndangodaro ndichingoramba ndichibatsirwa ndazosangana nemurume wangu. Pazvangoramba zvichingoitika zvichingodaro zvichidaro. Ndasangana nemurume wangu ndobva tondiroora tatogara tese. Munhu uya ndobva ati adzokera kumba ibva pamurume uyu. Ndikati kondogobva sei hazviite sei hazviite. Ndobva takuramba tichingobatsirwa tichidaro. Ndine pamiri pemwana wangu wokutanga ndatanga kutobuda mukaka ndine pamiri. Ndobva ndamusununguka akabata musoro. Zvoti ndakatobvarukira kusvika kugumbo ndikakanganisika left side. Zvoti left side yangu haina simba. Then ndobva ati suduruka. Then ndane mwana wangu ndaita pamiri pemwana wangu wechi2. Ndobva ati uri kuramba wagara pana paibva. Ndobva ndaramba ndakagara. Saka ndazoenda kuchipatara ndakurwadziwa zvikanzi takutokutakura neambulance. Tasvika kuchipatara zvikanzi mwana akafira mudumbu. Hatisi kutombonzwa kana hatibhiti kana chii plus mwana akakurisa takutokuita operation. But ndakava ndasongomusununguka ndobva abuda ari mupenyu. Then tagara. Saka murume wangu ndiye ndibva ndita zvezvekunditi ndaita nokuti akauya akangondichedza ndinodaira. Ndadaira ndobva anditopinda ndotomuona but vanhu havamuoni. Saka murume wangu ndiye anozoita zviya zvekundizungunutsa kuita kuti ndite kanenge kakupepuka. Saka zvadaro ndobva tiye murume wako uyu anongoramba achingokumutsa kudaro. Hapana kumbotora nguva murume wangu achibva astroke. Mama wangu achibva vauyiwo vachidawo vachiramba vachindibatsira. Mama vachibva vazongoshayiwo vazoshaya kudaro. Ndobva ndaramba chitongoramba ndichingobatsirwa. Then murume wangu mwana uyu handita pamiri pemwana wangu wokupedzesera. Ndobva zvanzi mwana iye achatofa ende hakutomboenda kuchipatara. Zvichiva naumborwadziwa kana 30 minutes. Ndichitongomhanya kunogeza kudzoka ndovanoenda kuchipatara musoro mwana ndobva kutobuda. Ada kutodonha murume wangu ndiye akasomhanya ndobva amita sei ndobva amugama. Saka ndodambudziko randinaro kana ziso rangu rimwe racho harichanyatsoona. Saka nyangu pamwe pacho akataura kuti uri kuramba unobatsirwa chaita homeless. Ndakatomboita homeless. Last year sina ndakatogara kumusha. Akati kuramba uchibatsirwa wana kwanipedzera saenda kuchikoro. Zveshuwana wakagara kuchikoro havasi kuita sei havasi kuenda. Saka zvinhu zvacho zvakangoma ukada kubatsirwa anotanga anondipani changa anondikesa ndozvaanoita murume wacho. Saka ndodambudziko randinaro iroro. Tichikudzorerai kumashure pamati zvakatanga muri grade 3. Apa maigara kupi uye maigara nani? Ndanga ndiri kumba kwedu ndokwandaigara. Ndekupi? Kumba kwedu kwatinogara. Mamuri muno muHarare. Maigara nevabereki vese here kana kuti maigara nani? Ndaigara nevabereki vese. Kutsanangura kwamaita mati makazoudza amai kuti amai ona ndiri kuteerwa nemurume uyu nei musuri kuita sei musuri kumuona. Nderipi danho ravakazotorawo semubereki anenge ari consent nemwana wake kuti mwana ari kuti pane munhu waari kuona. Vakazoita sei kubva ipapo?
vakatanga kufamba neni, takaenda kwaMutare, tikaenda kuMozambique, mumaprofita nemamwe machechiwo ari muno mutauni. Takafamba kwakawanda, vaingoti kwavanzwa kwese vachifamba neni vachienda neni. Pamaifamba apa tsanangudzo dzaipiwa zvichida kumaprofita zvichida kuchivanhu, vaiti chii chiri kuitika? Murume uyu ndiani ari kukuteerai? Murume uyu vaiti hanzi Chikwambo, uye hama yedu yakaita sei anenge achindishandisa nechikwambo ichocho. Vapa tsanangudzo idzodzo dzokupa zambuko apapa, vaitadza here kukupa zambuko kana kuti pane zvaidiwa kana kuti kuungana kwemhuri sekutaura kwamuri kuita kuti munhu ari kunzi munhu weukama zvichida pamwe mhuri yairamba kuungana, chii chaitadzisa kuti musangane nezambuko? Airi dambudziko raingozikanwa nanomba medu zvezvonguti tine dambudziko tinchingofamba takanyarara sevanhu vemumhuri, but chiripo ndechekuti ndikangoenda pekuti ndenge ndinokwanisa kubatsirwa, murume anobva ati wakadzokera ikoko ndokuitira zvakati zvaanotaura zvinobva zvaitika. Saka kuti ndichazoramba ndichienda nekutya, ndobva ndaita sei, ndobva ndaregera, ndobva ndatongogara nokuti nenda kutya. Muchitaura futi mati murume uyu paanouya akatokusheedza even makarara munodayira, murume wenyu achiona izvi zvichiitika akazvitambirawo sei? Ndakamutsanangurira kuti ndodambudziko randinaro, akangozvigamuchirawo. Nawo here rubatsiro rwaakati mai mwana dambudziko ndarinzwa, ngatisumukei timboedza kudai so. Taitoenda tese kumachechi, taienda tese kusvikira paakazorwarawo. Ko azorwara apa sekutaura kwamuri kuita kuti akastroka, makamboda here kutsvaga kuti kustroka uku zvichida mabasa emurume uyu anokuteera here kana kuti makambozvitsvaga here kuti chii chakonzeresa kuti astroke? Handina kuzozvitsvaga hangu semunhu unenge wakungotyawo, handina kuzombozvitsvaga. Saka iko zvino tichitarisa dambudziko iri pangava paani makore mangani kubva paratanga? More than 25 years. More than 25 years. Saka mukurarama kwenyu murume uyu haana here kungokukanganisai kwaaita zvichida pamwe musati matopinda mumereji yamave iko zvino? Mumereji yandave ndatokanganisika zvokuti murume wangu akatonditora ichoti ndakakwana, but akatozoona kuti hapana. Zvichireva kuti murume uyu hongu anouya kuhope, asi zvinhu izvi zvaitoitika even maningati muphysical realm, aitokukanganisai panyama iyi? Physically. Nokuti anotouya ndotomuona ndakazvinora akandishedza kudai soka, ndotongodaira anobva atongopinda. Sekukuonai kwandiri kukuita ndokuti womuona kwandinomuita. Asi makamboedza here sekutaura kwamuri kuti munotomuona kuti shamwari, inini ndizi mukadzi wako, ndine murume wangu wandinaye akandiroora, siyana nini, zvichida dzokera kumunhu ari kukutuma, akambokupaiwo here kana mhinduro kana makambozviedza? Handambobvera ndakazviedza nekuti akatanga kuya ndichiri mudiki, saka kungotya kuya kungoti murume yawe zvaanotaura zvinoitika, saka nava ndatongogara ndotongoita sei, ndotongomutya. Saka nyange chaanotaura kuti ndimudaire kana kumupikisa handikwanise, nokuti neni ndichiitya kuti pamwe anobva nakupa kuti atobva atozondiuraya. Ko sekuuya kwaanoita ikoko makamboedza here futi kumubvunza kuti ko vana vangu vaunouraya ava uri kuvaurayirei? Iwewo uri kuti une mukadzi wangu uye unouya uchirara neni paunoda, nei waakuzouraya vana vangu? Handikwanise, ndinotomutya. I think pamwe nyekuti akatanga kuya ndichiri mudiki, saka pfiyeyo ndoyandatongokura nditori nayo, ndinotongomutya. Ko ana baba makambovagarisa pasi here kuti baba ndine dambudziko rakaita so, vakaedzawo here kugadzirisa dambudziko iri sekutaura kwamuri kuita kuti dambudziko riri paukama? Vanotozvisiva nyange nchikura, zvinhu zvinotozikanwa mumhuri medu. Vanotozvisiva nyange patikaenda kuMozambique wangu watoriko takaenda tese, kana vamwe vaimboshedza kumba uchiuya vachibatsira ndovaitombobvisawo mari dzacho, but ezvino vatokura vanocha vachakwanisa kuita. Panhoroondo yevana vamana iko zvino mati mani vanhu vangani? Vatatu. Tichitarisa 2 vekutanga ava, makambosanganawo here nezvamakasangana nazvo zvekuti munozvara mwana akabata musoro? Ndivavo vacho, mumwe wacho ndakamusununguka akabata musoro but akararama, mumwe wacho akanzi hatisi kunzwa heartbeat akafa but akazorarama. Makambozvitsvagawo here muchivanhu kana kumachechi kuti chii chiri kuitika kuti vana vangu pese pandinovazvara vanobuda vakabata musoro? Takazvitsvaga tikazvinzwa kuti ndiye, plus yaanoti ngatotaura kudhara.
anoti ngaatotaura. Saka nhasi unoyu rubatsiro rwamuri kutsvaga kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Ndiri kutsvaga kubatsirwa kuti murume uyu asanditambudzewo, asaramba achiuya kwandiri. Ndorubatsiro rwandiri kuchemera. Ko baba anova murume wenyu watinoziva kana kuti watinokwanisa kuonawo isusu, muri kutsanangura muchiti akabatwa nestroke, rubatsiro rwamunodawo kuti iye abatsirike rubatsiro rwakaita sei? Kuti dai anga aitawo zvakanaka stroke uye kana ichikwanisika irapike waite zvakanaka, akwanise kutaura, nokuti pakutaura pane dambudziko, nyange pakufamba kana kushandisa ruoko rwachona. Ndanzwa futi muchitsanangura kuti imimi mune matambudziko amuri kusangana nawo panyama yenyu zvinosanganisira maziso. Makamboendera kunotariswa nana chiremba zvichida chirwere chiri kuda kungorapwa kana kuti chine zvachiri kungoda kuti chiitirwe nana chiremba? Makamboendera ikoko kunoudza kuti chiremba ndinenge ndakuita problem yemaziso, kana kuti uye vachitsanangura ivo sevanhu vanenge vakadzidzira basa ravo vanoti chii? Ndakamboenda pandakasunga mwana wangu wekutanga ane 7 months, ndopa zvakatanga kuita iziso 1 vakati hapana chatiri kuona ziso riri right. Ko murume uyu makambomubvunza here kuti ko maziso angu zvaakufa chii chiri kukonzera zvinhu izvizvi, uye kana aine minduro anokupindurai kuti chii? Nekuti kunana chiremba vepanyama vari kuti hatina chatiri kuona, zvoreva kuti pamwe zvinhu zviri kuitika mumhepo. Makamboedza here kuita nhaurirano iyoyo kuti iwewe uri kuuya uri kundibata nei wakukuvadza maziso angu? Handikwanise kumubvunza, ndinotongotya, akatongoya ndotongonyarara. Hapana chandinokwanisa kutaura naye, ndinotomutya. Saka nhasi unoyu kune vanogona kuti isusu tinobatsira, muri kutsvaga rubatsiro rwenyu kubva kuvanhu vakaita sei, vechitendero here, vachivanhu here? Muri kuda rubatsiro kubva kuvanhu vakaita sei kuti dambudziko iri ringe riri rinotaramuka? Handisarudzi, vanongokwanisa kundibatsira chero. Chero vanokwanisa kundibatsira. Because nyange pataikura tina mama taingoenda chero. Taenda kuchivanhu kwacho, tikaenda kuchechi chero, vanenge vangondikwanisa kuti ndingokwanisa kubatsirika. Saka kwese kwamaienda ikoko, chii chaizoita kuti vati inini kubata kwandaita I think ndagumira panapa? Ani zvaaisangana nazvo here kana kuti pane zvaaiona? Chii chaiiti? Dzimwe nguva wakaenda unozongonzwanzi hanzi haapo, kana kuti munongoendawo ane kuti mozodzoka motoona kuti munhu indofunga atooro mwoyo. Pamwe anenge ane zvaasangana nazvo kana kuti amini. Panoona unza kuti haapo, patinozoona kuti munhu ingambopfuura patatomuona anga aripo. Kana kuti munozouya, ine akabatikana ndosongodai, ndokutongopera kwazvaita. Saka pese pamunoenda kunobatsirwa ipapo, murume uyu ndo paanouya futi? Anotouya ubva atondipa punishment. Mapunishment amunowanzopiwa anokupai mapunishment akaita sei? Mapunishment anondipa sekuti ndinokuuraya, pamwe pacho ndakatanga kudzokera rurimi mukati, pamwe pacho ndakatanga kunwa mapiritsi ndega, zvakawanda wanda. Kana kuti mwana anongotanga kurwara, so mumwe wacho akangomuka achita kunge atsva, ndakataura kuti akutoenda mwana wako ndokumuraya, ndakutomuraya. Saka dzimwe nguva une fiye kuti ndakurayirwa mwanaka, ndinotozoregera futi kudzokera kwandaenda batsirwa kwacho, ndoenda kuona zvinenge zvaakuitika. Ndanzwa muchiti imwe punishment yamakambopiwa rurimi rwanga rwaakudzokera mukati. Dambudziko iri rakazopera sei? Makaita sei kuti zvitaramuke? Kwandaenda unobatsirwa kuya takabva tatongoregera kudzokerako. Hatinozombodzokeraku. Saka zvakatora mazuva akawanda sei kuti rurimi rwidzoke, kana zvakatora nguva yakareba sei? Zvakangoitika kwenguva diki for 3 sekuti nhasi ndodonha rotanga kudzokera mukati, kopera 2 days zvodaro futi, pamwe pacho pamupapera week zvichingodaro. Saka namuchiri kurangarira kangani pamapanitwa nemurume? Kakawanda, zvimwe zvacho unenge uchitokanganwa. Ndikatotanganwa unobatsirwa pekuti ndinenge ndinokwanisa kubatsirika, anototaura kuti wakadzokera ndinosokudai, ukadzokera ndosokudai, hakutokanganwa, kakawanda. Saka tisiri kutarisa paakanga akudzorera rurimi mukati, kakawanda kachona, ndezvipi futi zvimwe zvamuchiri kutondera kuti ndakaenda pakati akandipanisha so, ndikaenda pakati akandipanisha so? Right, ndakaenda kumwe kuzodai kufamba mari, akatondudza akati uchashaya kana mari, ndakaona mari ndandisisina kana. Pamwe pacho ndikaenda kunobatsirwa, akanzi business rauri kuita riri kutodona mai manje,
zveshiwana atanga kutengesa hapana chaitengwa. Ndakamboedza futi ndikachinja zvimwe akanzi uri kutora mbushana unobatsirwa hapana chaunoita kana kutengesa chinoita hazvitengwa inotangori kutengesa nyoka dzinotyisa vanhu zvoti vanhu havatombotengi. Zvakawanda. Pamanga muchipa futi nhoroondo yenyu ndanzwa muchiti pane nguva yamakambosvika yekuti makanga musina pekugara. Zvakafamba sei kuti muzopinda mudambudziko rekuti munoshaya pekugara? Kushaya kwekugara kwatakaita ndekuti murume wangu akabva amirawo kuenda kubasa. Amira kuenda kubasa saka ndisakwanisa kubhadhara rent. Saka vepambo vanga vakuti chusudurukai. Saka makasumuka muchibva mazoita sei kuti muzodzoka? Iko zvino ndikuona makugara futi kuretreat kwatiri kuno kuzora nhasi. Zvakafamba sei kuti muzorikavha? Makamira here futi kufamba kana kuti mune rubatsiro rumwe rwamakazowana? Hatine rubatsiro, tine muhama yedu yakazotipa pekugara. Ndichida futi kunzwisisa sekutsanangura kwamuri kuita kuti munhu uyu ndeweukama. Zvichida pamwe pawana munhu anoda kukubatsirai anoti uyai semuri ndikugarisei pasi ndikubatsirei. Mhuri yenyu inenge yakazosununguka here kusimuka kuti dambudziko ringe rinopera? Ndinodaira kudaro, handifungoti vangamboramba. Kuhama iyi hamutye here kuti pamwe zvichida ine zvainogona kuita zvinhu zvikasafamba zvakanaka? Hapana hangu chandichachika bhakozi kutambura kwandiri kuita makore inja ndakungoda ndoda kungosunungurwa dai ndangowanawo kuti zvipere ndozvandakungochemera zvangu. Saka iko zvino ndoda kunzwisisa kuti muri kurarama sei semhuri, sekutaura kwamuri kuita kuti baba iko zvino vakastroka, imimi kuzama kuita mabhizinesi anongouya achiti bhizinesi iroro riri kubroka robva rabroka. Muri kurarama sei, muri kuzvibatanidza sei kuti murume anga achimbowana mari achimuka achienda kubasa nhasi womuka astroka, muri kuzvifambisa sei? Nenda kutoti ndikaona vanongada kuvachirwa musi wacho handida kutsvairwa ndokurarama kwatiri kuita. Posi nditi murume wangu anokwanisa kuenda kubasa kutaura hanyatsokwanisa, ruoko rwake runatsoshanda, kufamba hanyatsofamba. Ndikada kuti nditengese kana chakati hapana. Kana ukada kuramba uchienda mumapisi shops ungoenda uzonzokera kudai unenge usatodiwa kuti urambe uchidzoka ipapo. So ungoti pawaonawo watsvairawo ukavawachirawo ndokurarama kwacho. Hapana here veukama zvichida pamwe kudivi remurume wenyu vanokwanisa kumbokubatsirai kusvikira toti pamwe murume achinge ari kava? Ndo vanondibatsira zvinotoshamisa. Ko kusaidi rekudivi kwenyu semunhu ari kunetseka nevana kuti oita sei nevana, vari kukupa iwo ruoko rwokubatsira sei kuti dambudziko rakakuwirai panguva ino ringe riri rinofamba? Zvinenge zvakavaomerawo kuti vazokwanisawo kundibatsira. Ndinovimba kuti mhuri yeZimbabwe iri kuteerera muchitsanangura dambudziko ramuri kusangana naro vane kubatsirawo kwavachakwanisa kuita. Takatarisa futi dambudziko rakasangana nemurume, ko veukama nemurume havanawo here kumbosumuka kuti zvida mainini kana mai guru taona mukoma wedu kana munin'ina wedu astroka, ngatimbosumukaiwo tifambe kuti mumwe wedu abatsirikane? Vakambotraya kuenda kumachechiwo, vakatraya kuenda kuchipatara, zvese vakatraya. Tanzwa muchiti futi vakasumuka vachienda kumachechi uku kuvainzi chii? Dambudziko iri rine chekuita nemurume uyu futi anouya kwamuri here kana kuti changa chingoriwo chirwere changa chakuda kubudawo panyama yavo? Ndinoona kunge changa chiri chirwere changa chakuda kubudawo panyama yavo. Tenda ruzhinji rweZimbabwe ndofunga maona mama vandakagara navo vane dambudziko ravari kuchema naro kwamuri kuti inini kubva ndiri grade 3 ndine murume anonditeera, murume anorara neni. Iko zvino ndakatosvika pakuroorwa asi murume uyu anongoramba achiuya achinditidzokera kumba. Ndine matambudziko andiri kusangana nawo ekuti pese pandiri kuzvara vana vangu vakabata musoro, zvinova futi zvakazovasvitsa padambudziko rekuti vakatsemuka vakazosvika pakusonwa, mwana abuda akabata musoro. Ngokutendai pari zvino mese munosapota ZimNewsBeat TV, nditi rambai muchilike, kusubscribe nekushare maprograms ese atinokubuditsirai. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere, ndichikutendai nenguva yatanga tiri tese. Iwo vana
Yeah.
Rusha ari pari papo. Rusha. Papano nai. It's nice to be here. Papano. It's nice to be here. It's nice to be here. Tasu. Tasu. Wani. Tasu. Wani. Tasu. Apana 7 kana 4 matasu. 0. Kune 1. Chimutasu. 0. Chimutasu. 0. Tasu. 1. Tasu. 1. Watu kana kwerewe. Baba manduwe pakati wana papano. Kozora nekurutsa kuti mukurara manai. Ukana chijawo chirutsa kuti mukurara mazuva ari ndase. Ukana chijawo chifufutiriwa. Kwakurwadziwa kawo. Tinotenda mwana wene moyo unorudo pano vari kudzokera vapora nai. Ndoke kana waye moyo uri papi? Uri pano asa kwaya nekabhati kana ndikathinga ndikadhati. Kabad kathinga ndokachi? Ade kachi? Kana kadhauti. Ayi watangisaika. Ukana ndikathinga ndikadhati. Ukana ndikachi? Kabad. Apana rugona. Kabad ndikadhati. Ndikathinga ndikadhati. How it say? How it say? Zvakafana nokutumira mari munhu usiri kuona. Izvo nai. Ini ndinoti mukada kutumira mari kwandiri tanga maita video call. Ona nai mapanda ya Mwari mwanakomana wa Mwari haana kusika mapanda akafanana. Akandosiyana. Izvo nai. Saka kusiyana wozo ndokusiyana kumakore nokurarama nai. Asi chimwe chine nguva chipane nguva yekusima nenguva yekudzura ndizvo nai. Asika ungadzure nguva isati yaita sei. Ndopata kuti mhanya kuna tate gurani. Usika tate guta swakamira kuti aiwaka. Zvinova kana zvingaya usiku. Tate guta kunonzwa achiti aiwa ndo achikanga chibaga so waya usiku. Masikati aka zvinovharwa ngedhi ndaiwa mirai kunze kuoko. Amusitendere kupinda muno. Mumwe munhu anouya panapa achirwara pakunuka pakupo ngopinda pagedhi vanofamba mira kuti ufefetera mhepo. Ndizvo rini? Ndakutaura chikwedu ani ndizvo rini? Handizvo here? Ichobadika. Anosvera peno. Azopinda kuseri kupeno anenge akunzwa zviri nani. Anenge kuti sekurini aiwa miri inenge yakutoita feel comfortable. Ndakutonzwa zviri nani. Amene chero mazvinza kuti zvinoita comfortable. Chero mazvinza rika. Andosvika kuseri ukazongopedzera zvake zvenyu zvadani. Zvatohaita ndirika. Kudai kuti nguva yako inenge yakwana kuti usunungurwa. Akusotanga namatangafamba pana panhasika. Aiwa dzamaenda dzine mazita ndonganga kana maprofita. Ende mitunhu imwe mirefu pamafamba nepamatsika nepamarese nepamabva. Vamwe kurombesa nekuromba nekuda umwe nekusada nai. Asi tete brutaso unoti inini vazukuru vangu pano amurombe pano panouya kuzobatsirwa ndizvo nai. Kusunungurwa zvitingi-tingi nezvidhingi-tingi nezvitokoroshi. Handika zvamakabada mega. Insiku but unenge wakuudzwa use kuti iwe ukaenda kwakati wakapiwa nanhingi kana ukazodaiso kati baba wako aenda kwakusira ndizvo nai. Vari kutenda vanhu vachibvuma kuti aiwa shuwa sekuri ipapo ndibatsirei. Shuwa ipapo ndakabata nekusaziva ndisunungure nai. Vamwe varikuita sei? Vari kusunungurwa. Mukaya muri uchadzokera uona kathinga rini kana uya akarara. Ukaenda nako iwe uramba wakanyarara ipapo. Ndikati rusha mese tairusha. Haisi mzukuru. Unobva kupi? Kuti? Kuseri kweairport ndokwaunogara? Kumanyami. Yo iya haisi kare yako mwanosviba kani? Uri mutema kani? Mukumuona munhu? Haasi mubhunu ba. Mutema. Ndandokukudzaika. Mutema. Piki chacho wemutema unayo? Zvakaoma, zvakanyanya zvairema. Uri kumuona munhu? Mukumuona ndiye kapo? Uyu mamona?
ndiwe wamukona akararapa zvine nguva yakareba sei zvimukwere July last year. Sapesa panga satawanza tasha. Oh. Aiwa nakuipa. Mama ngasamadze matare. Ndo waya sekuru wafuna ndiri panapa. Ndo pandapanda kupa ifoni. Mudzimai wacho ndiyakafuna ndvatsanangura ndava ndati handingasvikwanisi. Maita rombo rakanaka ndiri pani patete group pacho. Ndo pandakakupa ifoni paya kuti ndizive. Hazvina kuipa. Ndoda kumupa mushonga mahara. Ndaiti pamwe waisa mandadari vadzorera. Kutenda kwako kwaita kuna sekuru tashu ende wapona. Amen. Unofamba wega unofamba? But next week guys, nasi date 30. Ndoda kumupa 6 days. Afanodzoka panapa zvasiyana. Munoringa. Afanodzoka panapa zvasiyana ndiri. Hazvina mozvo. Zvinorwadza zvinoshungurudza. Uwe panyika. Kuroiwawo abi yangu we. Kuita sei? Kuroiwawo. Akazvarwa neganda rake zvakanaka kuona paave man. Ai mai wakai. Avina kuipa ndichamusunungura naika. Ndichati sana tombotanga basa rese chitanga kuti api mushonga chakudza mukomana kusero. Amugadzire mushonga modopiwa moteka ira naye. Marinzo apwere wangu. Ndatenda. Bye bye.